Vadiva vatereri kuna Shaya Studios inokuigirai nyaya dziri pachena, nyaya dzechokwadi dzisina tsvete, dzisina kuwedzerwa, idzo dzanosangana nadzo pakurarama kwedu kwemazuva ese. Zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino, baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. I will provide secretary inside anymore. Right. It's a person. Others way. This is sabu modesta wa kudautoranya yake wachi zungumza taura samsuri sana modesta ya dauta samsuri Sekul dia kuno. Ya. Iti anjaz. Da uyi anjaz ya, uyi anjaz ya. Saganda tungawo ya. Anti taura hii. Sunu buka. Samsuri dan desa mana? Pokok mohon suai je. Mai bogi sudah nak. Modesta. Modesta kan itu. Modesta kan itu. Modesta Karim Fundo. Karim Fundo. Karim Fundo. Oh, bom geral. Do pegar kalau. Paga roupa. Seu mundo de Irondora kasi está bom só acho que Ina nasi ndio akamda. agadi inondora ngakadai ndiya kuti mazita ekwaakarohwa akarakaramba anondoramba achindozi mai kapoto iyo kapoto kuti vakasora banya dzedari watondishamisa kuti mtsude azhingarida rekwaakarohwa kana kuti kwaakada mbororo kana kuti kwaakatoitiswe mwana bhozi unenge ari kuchiti chiye senemu yemwana yake haina mbiri mwana unonga tizivi ndafo kwautochinjawo yako kutoti woindawo uri zvikwiriri zvinoseenzeseko makarohwa zvinotakira nyore kokoii rikaita mapersonal names anonetsa kuti pamwe tauzodaudisa kuti munhu anozikai but tikati mai bhokisi ndowadasa kana vati hanzi anoziva Modesta Karim Fundo. aiwa ndongari kuti bhokisi
Senhora de Chiraca. Vai, ele pouco. Bogisi rine gadade. Tibidi head. Adi village. Amudo ga ndiri mai sabu. Mai sabu. Alright. Ini ni orang goreng Swahili dakadai kwa jua hiyo. Lulu na lulu goreng lulu. Uno. Dakadai kwa jua hiyo. Andisi kati dakadai kwa jua bandakanga dakadai kwa chechi kunyara. Dakadai kwa chechi ndakashika ipa kwa nyara. Ndashika pa nyara ipa. Ndakazosvika ndakuwaridza zvekuti tione kutanga chechi kuti ini ndinopinda rone kati mudzidzisi wacho uya ndotozozwa ndakutoziva iwewe uri muroi ibva pano maibhokisi wakandiuraya ibva panapa maibhokisi iwewe aita rone ndisiriya zviwai ngatimufundisi akafira ini ndada kuwaridzira mufundisi pachebo pachebo kuti tinesikasenzisenu takawaridza njira pachebo uri umbatanga ani ndiyaziwani abva atanga kuti uri muroi wakauraya babangu maibhokisi iwewo uri muroi ndiwo wakandiuraya maibhokisi bva pano hatodi kukona ba kasika kubva pana hatodi kukona wakandiuraya anyamutetwa ari panere ibva panapa anyamutetwa kana ari pano ngaeni wakandiuraya we ndinode pfuma yangu nezviro zvangu zvese ndinozvida pfuma dzangu ngedzemhuri dzangu dzese wakandiuraya inini ndakaona hangu kuti ndichazvinyurira hazvichaiti ndakabva ndazosimuka ikoko ndasimuka ikoko ndakaenda kumumiriri wasabhuku mumiriri wasabhuku akati sabhuku uri kuuya sabhuku auya akazodaidza amakakasea ndichibva ndazoya sonde yacho ndibva ndasanyaya navo kuti ndakapumha pakazara vanhu ndisiriya joy andidaidza pao uri pani Siria zvitaura apakudini handizivi kuti aizvitaura pakudini ngekuti akanga ine chechi yakagara ticheni kubudirwa ngotaura zvakamira ndakandoona chimhanyamhanya neruwani achitaura aitiwo wakandu usobajoini ana majori uya kwange munhu amazambe mamusunga zambe hapana anhu Zogane huko.
Mambo anoda kuzwa nyaya yako uchitaura zvakatsetseka. Chitsanangura nyaya yako. Ndati maibhokisa kanurero chikapama pangu mubunge. Chikukwirapo. Saka kukwira mwari. Ndakazvakaita shamwari. Ndakazvakaita shamwari mukaderani. Ndakazvakaita inozvi. Asina kubata. Ndakazvakaita. Ndakakuita dhimi. Dhimi atini hondo. Atini hondo dhimi. Uri pamberi pamambo. Nyaya yako yawe kwa mambo. Taura chete mambo achinzwa. Usaita hondo nehasha nevanhu. Taura usaite zvehasha. Chigara pasi utaure mambo azvizwe. Chigara pasi chitaura zvoongorwa. Munhu anoona pambe pamambo unodzikama. Iwe nyaya yako taakupedza taakuti hatichaiti kana hatisi haina oda. Uri kutadza kuita oda kuti tizwe nyaya yako. Ona uri kuremedza mwana wako akatakura chitaura nyaya yako. Kuda kwaari ma. Iyo ndo ucharwa nawo ai. Akakubaya netsono nekuzama.
Tazvinzwa inzwa chiteerera zvepiti. Anokasa shungurudza mwana wangu ndapota. Mwana chaanoziya. Alright, tazvizwa. Chiteerera uzwe muchamambire utaura. Anoda kubatsirwa. Ndibatsirei. Unochiteerera kuramba uchitaura chinenge chinonzwa iwewe hatichabatsirana. Nyayo wati wakaurayo ndimai bhokisi namai mutetwa. Musiringofa akazokupedzisa netsono. Netsono kuchipinge. Vaironga vari vatatu. Akatitangira kuno. Ndakazoenda basa kuchipinge. Musiringo baba andipedzisa netsono. Saka kune aya uri kuda ngoti mira zvepiti. Aya uri kuda ngoti mambo aziye kuti ndiwo akakura. Kuti muzviziye. Hauna chaurida hako kwaari. Handina kana chandiri kuda. Musiringofa ndiwo ndinoona musiringofa ndiwo chaya kundiripa mombe 20. 5 kwana wangu. 5 kwana wangu musiringofa. Musiringofa ndiwo akabaenda. Hanzi akandisina muchikafu. Akati uchanofa chete chino ichocho, uchanofa chete. Uchanofa chete chinocho, uchanofa chete. Ukazipesana sana kuchipinge. Anolingi yakaita sei pamabasa awo ekukura emo. Aziyani vanhu ainge kunwa. Musiringofa akazondiuraya kuchipinge kubasa. Aya kuno kubasa ane ringi ere. Andizivi hangu ipapo. Andizivi mane zvazvo. Umwe naumwe une mabasa ake. Umwe naumwe une basa rake raakaita pouri. Autoshungurudza mwana wangu inini, ziri yangu inini. Aushungurudza mwana wangu inini. Aya haana lingi asi kuti inini uyu wakaita zvaakaita. Umwe naumwe akazviitira zviro zvake. Umwe naumwe azi wakazviitira zviro zvake akaroya ari madhifarenti. Uyu wakaita zvake, uyu wakaita zvake. Ndo mafambiro ezvakaita. Ndo zvaari kutaura. Ko uyo wekukuisira muchikafu yakanga yatangira papi? Pamba pangu ndo pakandisira pamba pangu. Pamba pako? Pamba pangu. Maidanana. Waiya kurya pamba pangu ishamwari yemukadzi wangu. Ishamwari yemukadzi wangu. Yanga ishamwari yemukadzi wangu. Waibikirwa nemukadzi wangu. Saka abikirwa ngemukadzi wako akazowana access yekukura pachikafu chandiwa namukadzi wako. Haana kundiuraya basi wakandisira chaakandisira muchikafu. Ndiko ndakazopesika kuchipinge ngemusoro fangova ngetsono. Aya aide kuvauraya ndizvo. Uri kuchipinga pesa ngetsono. Zvinotsvaga ningi. Nevanhu aya zviri kulingana. Vanenge zviri kupanana here. Vanenge zviri kubatana here. Aya anhu ayaziyani baya. Umwe naumwe akaita zvake. Uyu kana avaise zvinhu muchikafu pamwe akanga achiise mupfuvira hawo ukutodowo munhu wawo ukubva pazvoite wetsono ndevakavanga ati tunoziva kuti zviri kusangana pano. Saka maybe vakaisa slow pamwe pakaitwa slow poison kana kutoti pakuri kuningisa kuti uyu abva azoone mukana wekupinda hazvichazikana. Ungakaita yadenesi iya yadenesi yakati uyu wakasimudza mhepo denesi wopedzisa saka panodosimudza muukuru yebo ndakundilona takubvunzisa kuti pakubikirana angarishamwari nemukadzi Shamwari yemukadzi wangu, baba vangu. Waiuya kumwa
watine mukapodza pamba pangu pakubikirana apa pane imwe nyaya yari yakaitika yanga yakashata yekuti tingati fangaisirwa nepresident pane chaakazondisira muchikafu zvakanga zvadini handizivi zvazvadini zvakanga zvabikwa ndiani ngemukadzi wangu waive kudya pamba pangu ndikutaura kuti akandisira chikafu mvura mwazwere akandisira poizeni muchikafu mwazwere pane zvinoitika zvaitika munhu wako munhu zviro zvaitika iwewe po ndiwewe uri kutaura po wakauraiwa uyo akakuisira wakandisira poizeni muchikafu yei waidini iwo waimbodini bozika dai zvaindoti munhu akapa adya oisirwa poizeni ofa munyika muno musinai wai wakaisirwa wakawaini waidana naye wakawadhumanisa haupoisirwi poizeni kana waitafane mukadzi wangu changamiri waitafane mukadzi wangu wakudisira chino muchikafu inini waitafane mukadzi wangu handiziva changamiri mukadzi wangu uyo wakazweni mukana wokuise poizeni muchikafu chakabanga mukadzi zvazvamudii wakandisira chikafu muchikafu anoziyana ere mai kuiswa kwepoizeni ngeshamwari yavo mukadzi wako anozviziva ere kuiswa kwepoizeni ngeshamwari yake hazviziva handizivi mukadzi wangu akazviziva poizeni yei gasi orit maibhokisi akauraya handizvo vanei toti wakamuraya waida kuti afese iwo ungauraya munhu kuti afe basi vanenge pa mukoma tiri kuti iwewe kana wafa mira anhu anonetsa kubvunzana nawo nyaya yakandimwi bhodzi kurape but kana wakuuya iwewe wakubuda titi pafaira tobati munhu akafa kana asingazivi wafa nei the moment that person dies watoone maanza ese pamusoro changamiri inini nditanga ndiri mai dp yakova mai avo tainamatakisa kuchechi tichidyisana chikafu taichidyana mai avo asati tudera sina kusvika pangu kudya aikwanisa kudya anokwanisa kudarika chena kana achapetuka saka ende pachikafu handichazivo mambo kuti aipana chikafu pachikafu chinotaurwa kuti hatichaziva angaine dambudziko reni murumweni vaidana naye asi aidanana basi murume wangu waende kutaura kuti mukadzi uwu handi munhu zvakanaka pamba pando chaindinesi murume waiti mukadzi andimoni zvakanaka wakamboindoti mukadzi auye pabati imwimwe mwairamba muchitamba nemukadzi uri kuzi murume handisi kumuona zvakanaka saka maizviitire ino mwaamudzinga ere kuti mangwani unoti munhu makambomudedzire wamudzinga ere munhu wamudzinga ere inohonai wamudzinga ere munhu titi waenda kawafa zvaari kutaura tiri kuti maizviwaya murume waitaura semukadzi wake anika ona ana mukadzi wake mori zvakanaka saka aide kuwedzera kuti museshamwari misai shamwari yenyu saibamba bani saka ivo moramba muchitambana chitarisai murume wako kuti shamwari yako inobadii
unoziva kuti nyaya ndakaitaura nezuro kuti ukazwa waiuya nabhururu wako pamba pako pamwe achirara momboita kana 3-4 days bhururu hapana kana kuti ozouya umwe musi usipo kana uripo whatever wozozwa mukadzi wako kuti shamwari yako Peter muchitamba henyu mwese tamba henyu kwemunodini munotamba panapa handidi hangudini ini nhangu zvokuonana naye kana kutaura naye handisati mukadzi iye anenge ari kutaura kuti ari kuti Peter urundinyenga imwe muidzi pamwe dzaida PD zviti PD kuti amutaura kuti shamwari yenyu irundi pfimba obva atadza kuti omutaurira sei kuti munonga mwaiwiriranawo zvokuti onga mwaitohisana chaiko kuti yamukanwa mapeno mawirirane maita akadzi ako ekuti murume muridzi wemusha wakasvika pakutaura kuti iwe shamwari yako iwe uri kunza panapa handisi kuiona zvakanaka handini iwe wabva waramba uchiti ngairambe ichiuya yaramba ichiuya bva yazosvika kuuya nepoisini yauya nepoisini yasvika yabva yauraya murume toti akauraya murume ndiani ndiwo akaramba uchironze nyoka pa saka handidi kuchema nekuite noizii zviro zvisina basa zviro zvinonga zvichionekwa kuti hazvina kufamba zvakanaka nyaya iri kubuda panapa insingo uyu anobudirwa here pana anomuziya here unosungirwa pamusoro sezvo wakaona kuti asvikiri asi pane zvaakazoita wakazofamba here kuti waona kuti chini asati auya kunoku hazvina ndo process yatatoonani isusu nyaya yaPD hatigoni kuti tinge tichinzwa kubva pana Siria ngozi pane karingi yevanhu vacho. In this case we need someone ari independent. Thank you. Toda munhu ari independent. Why ndiri kudaro ka? Siria may also end up facing charges dzema-defamation witchcraft ekupumha munhu kuroya. Chances are ndiyo ichazotogona kuzotosara yachi nyaya ndo zvinoita dare. Isusu manje ngatinyanyi kutonga nyaya madire munhu amuchiita taneta nadzo nyaya dzinochinja matwist dzavo direct. It has to be proved beyond reasonable doubt kuti Siria zvaari kutaura izvi haasiye. Pakazobuda kuti uyu haasvikirwe, it means kuti zvaari kutaura zviri kubva mubrain dzake. Ende kana zviri kubva mubrain dzake, whether zvaari kutaura ndezveshuwa kana kuti ndezvekunyeba, tinomubata nemhosva yekupumha mwoyo. Pochizoitwa futi umwe chimusoro unozopruvha uroyi hwacho kuti apa tine mastages toda kutanga kuti tione kuti uyu zvaari kutaura zvizvounyeba here. Kana zviri zveshuwa tochizoona futi kuti zvamaallegations aari kupa ngechokwadi here ende achibva kuna the deceased. Apa tinonga takuchimutsa PD obuda ato iye PD kwete pana Siria ava. Siria muzacho toati tinonga atori panze ozototi zviringidzo. Siria tetu sutomuda apa teta kutodhirana chimusoro wacho unonga achitobva akazungula chaiko usingatombozivi nezvinoitwa nekuno. Ochifemba mweya waPD ochibuda achichitaura nyaya yake mamirire yakaita yabuda kudaro then tautanga kufamba nini
ndinyaya izvozvizvi is just the introduction nyaya iripo bhosi yepd wacho kufa wakafa but ine maallegations ekuti ava ndo wauda nyaya kudaro kuti ndakapumwei taakuda kutibvunza munhu akapuma uroyi ari musteti make abva atopinda mutrans tisatitadii saka already case yedu ya one side uyu wabva amhanya wosvikirwa tisina tinoda kutaura ini soba tisingotaura iye otizotaura kuti zvemutauraini chisunura mwana wataura mambo wazviswa unaona kuti uzabate akwenda uye chimusoro watoenda izvo zviso ari kudaidza chimusoro ndia ari kuda chimusoro ndiani mubate mumwendese kunotondokacho mubate anonga ashaishirwa ka achikufatema ndefana ngekakuda kune mwana awa wachizwida kakumanjo musumudzi muwendese kunoka kutonhorera kunze kwenda kuno navo vanhu vatinotofema munhu wacho apa hapana uyo ari kutaura uyo anogona kunge ari kutaura shuwa but madikire zviri kuita hasistileti sedara hatigoni kuzvitambira kuti titori nenyaya iripo chetiri kutorapa ndechoti pane nyaya iri kuda kutanga pakuda kutotanga tinoda kutobuild up ekesi yekuti tiprove beyond reasonable doubt kuti uyo munhu zvaari kubudirwa achichaura ngezveshuwa ere kuti unobudirwa ende zvaari kutaura ndezveshuwa ere ende pd wacho tichada kuti tikuzwe kuti iwewe uyu munhu ari kubudirwa uyu nenyaya yako uri kulingana vanhu because the whole thing is contradicting maidikire zviri kuita kunga zvinhu takambodzika nyaya dziri muno dzamaikuru namainini oitirana chanje maikuru kwautipa mwana kuti ndikanga ndazosangana nana maikuru iwona nyembobudirwa uchiti maikuru munoroyenu ikauya futi muno ikazobuda kuti kamwana kacho akabudirwi vakatodzika akaambuwa mabhanana nemendo so handidi kupedza nguva yedare neemi nyaya iri muno imimi yakanangana neimimi muri kuroyi namai mutetwa muri aroya iri vachibatsirana pane dzaka dzetsono dziri dzinotii uri kudiwa futi yei uchauya kwauripo matenda nyaya iyi iri kuzi usiringofa ndiye wakandibayanga tsono ndiye wakandiura aya handina chekuita nawo hapana chendinoga ndichapedzera nawo kaati musiringofa ndandataura kuti this case is contradicted otherwise as it is age ndati hapana nyaya tiri kuda kutobuilda a case out of this. It's like you want to build a mountain out of an engine. Kachurunge tunotora kuti titry kukaitoti riite goal. Nyaya iri apa ngeyekuti ava vari kupumha ndiyo nyaya iripo but kupumha kwavo manje ndokwetiri kuti kuri triki pakuti munhu wacho uri kupumha petada kuti titaure naye ari ini normal whatsoever abva aenda kobudirwa tenda kumbotaura then svikiro racho rozobudawo
tambodini iyo zvahatina statement yake yekuti timubvunze kuti waizoti timbozwa in her sober normal sense kuti anodaira. It seems as if every time we want to talk or we're talking to the anenge atori in a trance. Saka that person is not a person. It's when they discussing an issue naye. Because munhu ari kutaura zviro zvine uri kutaura zvakato. Tinoda kutaura naye ariye. Yes, kanja uri right uri bhuru. Kwengwana aya nhasi akurongora. Saka uri kuita sei nhasi. Tozoti munhu uri right. Iwe nyaya yourutaura iyoyo yekuti mai anoroya wakaizwa kuti iyo kuti nyaya handisudoi nyaya murudo kuti handisudoini ine way toona kuandastanda kuti munhu anenge atori but all the same tinenge taoda kuona futi kuti mweya uri kubuda iwoyo is it real? Is it PD or is it someone are going to imitate? What up? Or technology. Pastor download Bana zvinotaitika zvakawanda zvanenge arikuita umwe munhu ari kuzobuda achinyepa kuti ndiri PD atori kuruzwa zviro zvinoda mombe 20 uye akabva kawanda mombe 20 dzakawanda hazviiti pamanje kuti ugwadaro nyaya kwaisati yatongwa hatisati takonzwa wautoti ndoda mombe 20 nei zvaita unga pananharu ronge dhiri rododya we want to wake out the things inandidi kupidzwa munyaya dzinenge dzakadaro ndozotoita unga ndine zvinini nemindset ini ndoda zvinhu zvine transparent maybe that's why most people hate me handidi zvinhu zvakabhenda but handisii nyaya yekuti yakabhenda ndoiswa kudza kusvika yasvaka anhu acho chekuchaita imunyika muchatisa vanhu varevana ndo zviri kuita anhu varava ndakamboita kesi yaizara rekunze rekuti pakapedzera pauya muri hwari wakuya uri hwari mwauya muri bhazi rese makazodai saka unoona kuti zvimwe zvinhu zvinotanga zvakadai zvozoenda zvichidzika but isusu nyaya yedu yetinoanayo ngekuti inini urikumaulo unfortunately munhu ari kufanira kudaira haasati adaira ndokarikoushupa izvi zvazobuda runapakidza zakuitwa pazvese hatina anza kubva kuna respondi yekuti iwewe nyaya yekuunza muno mudare iye uri kuunza yake yekufamba pidzi haisi mudare haisi hamidi vakavaharambo yako nyaya yemuromo avo vari muzvavarorai ndozvetudori zvitori saka kaikaumbotaura naye ine sober state iwimbodanza kutaura nyaya yavo itoizwa then tozotaura naye mutrans saka as it is atanga netrans avhara daira rake bhozi haasati adairapo bhozi pamwana ndogunodorona mutedu warutorudaro toziva pari kuende nyaya nouchabatwa nebhozi izvozvi zvezitizi tikandingatiipedze nyaya tosungana hapana uyu nyaya yake yaamurenda kudaro haatotoiziva machadhisi ake hatina kumbomuleerapo ende response yake apa nduna hatina iwo kutora nyaya kuti mwakandura kudotore zviro zvangu nemare nemombe iyoyo zvazvilaizera haina umangarwa pai that's why tisina kutozvinyora ina handidi kuti nyaya inonga yauya rebhasikoro yopedzisira yaendeki ngatiite nyaya yebhasikoro tobva taenda kopedza nyaya kana rakazokwira mudege tinondonyora kuti rakakwira bhasikoro rikadzika yopera yebhasikoro totange yaendeki apa mwakupinda nyaya mbiri nyaya yaakupinda munomu ngeyapidi hatina nyaya yapidi ndatiitongiba iyo handitorinena anhu acho ndichizotoda munozoronga nyaya yekuzwa kuti baba yedu kana tezvara yedu akafa sei iyo handinena nyaya imunomu ngeyekuti ari kutomuoro imhosva iyoyo pamutemo wematare munomuzimbabwe kupumha muzuro whichever way you may as well wanted to maybe present your case with
mashairi kana kuti zvichidini asi chaji yekuti wapumha munhu muroyi stands until that person abatwa nemhosva iyoyo. Saka as it is, she is a suspect. Ari kupomerwa mhosva yekuti anoroya. Taakuda umbowo manje. Zvokuti pabude munhu achiti ndiri ndidhi hausi umbowo. Umbowo hunenge hwautodiwa, otherwise panenge pauda kuti patodeidzwa chimusoro. Padeidzwa chimusoro ndiye unozotitaura kuti zvakabvira kudai. Saka panoda kuti pawirirwane kuti anenge aine responsibility yachimusoro. Imimi you want to clear your name. Munoroya here? Ina ndiroyi. Andina chendakaita harotaura ngenyaya mafuta ndo angatone mafuta angu ndakabvunza pabhuma akandipa mafuta anga akazvifundira. Ndo anotoroya. Apanga aripo ndikanipe zviro zvangu. Mafuta ndei mai. Akanga akandikumbira mafuta 2 liters ekuita. Mafuta ekubika. Ekubika. Ini ndichidya zvawo. Yemafuta ndikukushaya kuti yemafuta yakupinda papi, yemafuta yakapera. Yetiri kuzwa panapa yemafuta, hapana yemafuta ba. Nyaya iri kutaurika ngeyekuti makapumwa uroyi. Ndoyatiri kuziya. Zvekuti saidi repaDhuwayo kufunga zvakarasanga muchiteerera ari kuti hatina nyaya yapiti chetiri kuda mwana unonzi wakapumha wepaDhuwayo waifane kuti nguva yaanozopuwe unoswaya wosimugemu wakaandika nopika ndichataure chokwadi pamberi pachangamire andika apedza wobudise mari yake yedai apedze kudaro wotange kutaura zvaanobvunzwa zvirikutaurwa izvi unozviziya here oti hongu kana kuti kwete. Saka ari kuti apa zvaitika dzedhirama rekuti nyaya haisati yasvike kwaari kuti amirire semunhu ozosvike mustate but iye pachake ambotaure nyaya maitikire azvo. Mbuya aizofanira kutozingwa kumubatira vendochenyaya. Saka ari kuti asire pazvayaka hapana chisati chaswa pidzi asi kutodikana pidzi ingambomire kusana nyaya yedu yapa ngeyekuti vakapumha mbuya yaka unofanira kungodaira asvike mustate yake ani mazuva zoitika but pamboite zvinyorwa zvinobuda kuda changamire afamba so nastage yakati nestage yakati nyaya iri panapa my bodies on the other end. My allegations are with against she has to clear her name in a way. But I didn't so prove beyond this level. Even more my allegations in your Murugulea against Gangi aka hold out. Musango diba uyu royal through the umbo. Mukatadza kuburitsa umbo hunozadzisa uroi hwacho it means kuti your statement haya apply. Tinokubata ine mhosva ende mhosva yekupumha munhu uroi imhou nemwana that's $450 kudare kuno plus iye munhu wacho wamapumha munogona kumubhadhara mombe dzemunotogona kubhadhara dzinotosvika karambiri. Saka muruda kuti imimi muone ma-allegations enyu emuri kubva kuti akaguta bhozi muchazoita nyaya imweni inozokudhurira. Muri muroi imimi pakuti zvakati. Kana musikazvigoni ndopetiri kuti isusu tinenge takutsvaga munhu anonga akuda kuti achiona kuti zvemuri kutaura imimi ndezvechiwo here kana kuti muri kunyera. At the same time imimo muri kuzomuri munosvika rini muchizi muroi zita renyu risina ukriyo munoamuchira mumiro tinoda kusvika ngepekuti isusu ndesagiri kuti tadaidza munhu unouyanga unoda kusimbisa both sides. Saka you have to contribute from both parties.
That's why I'm trying to get to, because both of you need clearance. Imwimwe muri kuti muroi munovanhonga paine munhu unozotaura kuti zvesho anazvo ari kutaura zvokuti muroi is true pakuti zvakamira kudai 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 kudai. Kana tada PD wacho tozomuitawo pafudedi obudawo pafudedi iwoiwa acho tozvizwa zvopera uku achibudawo futi kutaura kuti munhu wemuri kuti muroi uyu haadi haroibo togada kusunga iwe. Saka pane pachida munhu wanye kana kuti mwati hwana hatiguti kambozoparutaurwa zvokurya pasingaguti tinoonze mbiri kuti mwati mbiri hamuguti dzoite kani homwe yani munodengani nanga nazvirindedama zvatishoperi pamunhu tinoenzanise nyaya dzinenge dziri bhuku but evidence from maprofita nen'anga tinotora homwe yenyu togona kuudza 2 n'anga 1 muprofita 2 maprofita 1 n'anga kana 3 n'anga kana 3 maprofita uyo opinda otestifya tonyora maresults obuda popinda umwe tonyora maresults obuda popinda wechitatu tonyora maresults wasara ine nyaya ndiye unobhadhara n'anga idzodzo dzese nekuzoripa nekudari ndiye inozi with cost kanomakoti Mapacho ndio alikuwa pamwe ana baba uyu ana baba anopinda wakashaika ana mukoma ere ana muningira ndike unoita baba Mwana mwana ubvatoita baba ese ana baba ananga nyaya iri kuitika bana siriane mhosva yamunza mudare yekumhani maibhokisi zvange zvaruika izvi zvokubudirwa izvi hazvimubatsire ndazvibatsire dani ndazvibatsire ava vauya kuda kuzwanyaya Syria une nyaya saka tiri kuona state yaSyria kuti haana here umwe munhu uripo wekuti tinotaura naye zepareni wandima yacho zvoikoi Syria une mhosva yamunza mudare muno mhosva yacho iyoyo tikamubata isusu nemhosva unonge achizoda kuripira maibhokisi achizoripira futi dare saka toda kuti mimi abereki acho mugare makazviziva kuti mwana izvozvo yake iyo yaakutaura yepapd haikuya kuti imangarei haibatani neida nyaya tisuna ngekuti Syria takumubvunza kuti ngei wakabvuma maibhokisi uri iwo obudirwa ivo papo hatiwirirani izvizvo hatisidosunga masvikiro tunosunga munhu arini right state of mind yake maitire aakaita aanoita mhoza agara akasvikirwa ko tiri kuda kumbotaurawo naye timbozwa voisi rake ari munhu wakaite munhu usina kusvikirwa adaire mibvunzo yake yakamasara haakwanisi iri kuuya apa zvisakuita zvinobunda veratizwana mayaji inini mayaji
uyo mwana wenyu haiti raiti here haataura haiti zvemwakaita zveni undaona nga mama wada kubudirwa munobudirwa here chiite mamu uyu mukomana wanga akuite aprovetikisa achiskina achinge achatokulemusiriji ndiyani munobudirwa zvinhu zvakari mwese hapana musati apedza uyo siriyoti wanga ari kudaro akatokanda zvibhakera mukaita ukamudawo spina uyo mukomana akatobuda zvikatosvika kutobudiswa muno femili yese siriya haasi kutaura ndachibva titoda kutaura naye tinoda kuti asvikirwe unotaura zvinonzingwa here ngekuti oredi kwaatangira ndekwekupedzisira ungadai atanga kudaire nyaya yakadaidzirwa munozotaura yababake iye unotungamidza yababake isusu hatina nyaya yababake ende hatisodoizwa nhasi svika yamangaro haina kumangaro nyaya iri muno muke yekuti uyo wakamangara saka imi mukazaya kuti kwambowo kuti amanga ati muroingei totopa judgment kuti mune mhosva motobhadhara mombe dzekudo kubhadharwa topedza tipei umbowo unotiratidza kuti anoroya akauraya piti tiri kuuda manje kumuri tiri kunetsa nechekuti mwana wenyu wemwawayanaye waya munomu akasvikirwa isu tinoda kutaura naye kuti tonomusunga iye wautotanga utoda kutotibhokisa akatobhokisa nawo tinoda kungotaurawo naye aniso ari chaizvo chaizvo uye yapapa nepaakabvisa dai imaredera anga asina kubviswa pane imwe nyaya changamiri mai akagara mai mutetwa mai mutetwa imi muri kuti mai mutetwa mazvina azvonda ini ndiri kuti kuzoti ndizosvike pakupumha kudai pane mbeu dzakakahora kwambiriri mbeu ndikaibatisa ashora mbeu inoi ikabiwa ikazobudiswa ngamwe mai nyaya yaita kuna sabhuku ikabudiswa mbeu iyoyo kuna sabhuku dziso wasabhuku raibata mazuva acho zihu ikabudiswa mbeu ikabudiswa ndimai akaibudisa mbeu iwo anokonzeresa zvese izvozvi zvekuti ndizi ndiri munoizvo akamba mbeu iyo muri kuona imimi zvevakabvumwa muina mbuya kuti aya akamhanye kuuya imwe akasara muri ndanga ndisiriko ndanga nditori kumba pangu ndakazoizwa dhuze muswembanje nyaya iyoyo handisi kwembanje ndanga nditori kumba pangu imi munoroya here handiroi mazvino akazoka ndechiri kugeti matsamune nyaya mbuya mutetwa pendinoda kusvika pakoti ndino mbuya mutetwa muri kuyogairere pachiya tsvuku mune nyaya iri anga ari kudaidza uyo piti achiti uyapa saka mune nyaya iri munero simukai mwende iyo ane nyaya dziri auyeumavapumhauroi mapumha ayouroi musikani kuzvipira ndimujayakaomangara zvakaita maibhokisi munomangara hazvichaiti futi kuti murekere kumangara ngekuti mapumha pamberi pamama ndikatorohwa pamberi pamama kuti muchiregere kumangara mamama ngazindinorosamamba auda kutoona ndisova kuti amuroie akangobuda repeat mwana wako musikana vakaturawo ndinoroya asiyo paakatanga pake wakatobuda repeat uri kuona kuti vanhu vakafanira kukonzeresera apei repeat tozvaiso kuti repeat kana kuti dsc
pamwe ndowawati kuti ndakazve ngachizvikuruzotakwana tudo kuti tiende mberi kuri nyaya iri muno murirowanza piti hamuna nyaya piti makatunga mbuya yakanoroya iwewe nehanzvadzi yako namai yako musabata piti ba hatisudaura zvati pidi yakumangara yapidi tomutakira nganga tozomarisa nyaya iri muno ndekuti makabuya muno tipuruvhai kudare muno toda kuzvinzwa kuti munhu munoda kuti muchizitoni ngoti isusu mafekisi amataura munomu euroi vatirikuona haasi kuhorodha muwota aya hatisi kuzwa marizens ekuzi aitanga ese saka chikafu chakazobvuku apa uye wachobuda achiti maibhokisi haana nyamba maimutekwa haana nyamba uri kuti pinge ndiye wakazoribaanetori itimisi kuti isinawo contradiction saka saka maibhokisi haana nyahanizve mudare muno yo zatora nyaya yavo yokuita yadare tinotaura mudare muno kune nyaya dzenyu dzekuti imimi munoitirana kadzisinei nedare dzekuti tinototi kana kuno kujika toti yaiuyi udare idzodzodzodzodzodziri ndozvetinotaura kuti wewe uri kuzoona here kuti mudare munomu haasi muroi ba muroi uri kuzindiani uri kuzingendia zvatirusere kofa hazi ndiye wakandiri munhu unofa kangani saka wakauraya ndiani saka muroi ndiani nandi muroi ndiani tikaurira uyo siriya kuzisiriya muroi ndikusiringo apa mwadoo nemhosva apa mwaane mhosva imuti musikude mhosva apa zvikuditsei mumhosva kuti zvataurwa apa zvese hazvinonge dzuroiva svikiro racho rabuda rataura kuti muroi uri kuchipiri aya ndine nyaya dzangu pamwaitorerana maboyfriends dzidzo ati ngedzanidzo hadzisidzei pamwe uchiatorerawo kuti maboyfriends ani awo kana magirlfriends zvisa pane nyaya dzavo nedzedare saka ngatisatora dzavo kusanganisa nedzedare toda kudzira nedare sedare iwewe wakagara ipapa nestatement yabuda panzvadzi yako ane mhosva here usapoizenikwai chaanga achidoza ndirai baba mateerera ere kudabvuka tatikuuraiwa kwenyu kuwe poison zvine chekuita ere akati aya hamina chekuita ine nyaya iri mudare akati mudare muno haina nyaya chadzanawo ndani mazvizwa munoti adzokorodze chingomira mokozwa mubvunzo hatisi kukumanika basi kuti utapindira dare muri muno ngati danhu anondonakirwa noti tode kuenda kwamambuzarume moya kugura machei abo makumbo maandogara muchitonakirwa enya idare recommunity kuti toda kubatsirana handizvo zvataura siriya mazvizva zvinoita kuti tibatana nhoro here dare ndimi wabereki mwese wabereki mwese muri kusununguka kutaura kaitabatsirana idambudziko richauyo kwenyu ndati zvataura svikiro mavite svikiro muno rabuda tichiri bvunza mubvunzo
rikasvika zverataura richitaura kuti haya tine zvetakazviringidzana zvanhu zvenyu zvisinei nemudare mupi muno mhosva yangu inini ina musiringofa uripi wakandibaya netsono ane zvaakandiitira hawo zvaakandiitira asi haisi ndio inonzi haisi nyaya